Muriko muri Zimbabwe, muri kumati mana nyika mu Africa, muri United Kingdom, ku Europe, mu Africa yese zvayo yakatekeshera nekudaro kwa America ku Abu Dhabi muri sei nasu unotodaira kuti aiwa tinokuwanai muri vatano tauya kuti tizokurukura semazivese zita ndonzi mukoma Sly Silvester tapfuma nei ndikaenditange nekukutendai nekuramba muchitisapota kuburikidza nekufollowa mapages edu ese ari pa social media, pa YouTube, pa Twitter, pa Facebook, pa Instagram, pese pa TikTok tiripo. Aiwa tinokutendai zvinoratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvatiri kuitawo zvamunotenda mubasa ratinoita. Ticharamba tichikupai zvirongwa zvakasiyana siyana zvikuru sei zvinokufadzai, zvirongwa zvinooneka nemhuri pamwachete. Zita ndinonzi Silvester tapfumane. We are broadcasting from the capital city of Zimbabwe, Harare, from our broadcast center in the avenues in Harare. I hope I find you well, but in Zimbabwe it is very hot. I don't know where you are. In some places we are in winter right now. It's freezing cold, but however in Zimbabwe azuva pane rinozambirwa irinowandwa rinotizwa. Aiwa regai tirege kuwanza munamato sadza richipora. Nhasi unotoda kukurukura naMadziBaba Masango vatibvakachira vari muno mustudio nekuda kwenyaya iri kutrenda pa social media yekunzi vakapa chiprofita nekuda kwezveupenyu hwemuchakabvugeri. Nekudaro vachatitsanangurira kuti zvakamira sei. Ndo nyaya imwe yedzimwe dzatichabata muchirongwa chino ichi chanhasi. Imwe yandingade kubata ndeyekuti zvone ayo pamwe makatoona kare kana kuti makanzwa isusu tanga tisati taita announcement yekuti dangwe reSly Media, the face of Sly Media, Robert tapfumane, aiwa takamurumura asisiri munhanga amurume mukuru nekudaro aiwa ave kubata ari pake ega akati aiwa ndakura, tikati aiwa ndizvozvo handei tinorova basa matawa lights akawanda kuti tivhenekere nzvimbo dzakasiyana siyana. Nekudaro tiri pamwachete, tiri kubata pamwachete, asi tiri kukumbira kuti musapote page yake kana kuti YouTube channel yake yakanziyo Robert tapfumane. Robert tapfumane mukangoilike izvozvi zvipato nema videos nema stories akawanda aripo ipapapo, endai muno subscribe. Handiti toda kuti tisvike pa Christmas tatove mu 5000 followers pa channel iyoyoyo. Asi pari zvinezve tiri pa SlyMedia TV. Rega tipinde muchirongwa chanhasi. MadziBaba makasimba here? Tuti makadi mukoma tapfumane. Ini ndinosimba kuonda kudai kutya ini baba. Amfana kutya. Tiri kuchengetwa naMwari namusika wanhu. Ndiye ari kutichengeta. Kupisa kunguita zuva zvakutsaura kwanga muchiita akusi kuda kwedu. Mwari ane zuva urongwa hwake, saka totenda kuti Mwari akutichengeta zvinofamba zvakanaka. Yes, saka toti vakadiwa vateereri veSly Media tinovati pazwai. Ndini wenyu mutumwa Masango kandi MadziBaba Masango nemukoma tapfumane toti aiwa makadi zvenyu. Aiwa tinosimba baba. Saka tasvika pano. Tinotenda zvikuru kwazvo. Mabasa edu ari kubooneka here kwamune muri ikoko eSly Media? Tinenge tichizoto kaendawo pama YouTube apo nepama Facebook atine chitoona kuti zviri kufamba. Chaive chishuwo chedu kwenguva yakareba kuti mumboya kuno tichikurukura sezvamaita nhasi. Asi muri munhu ari busy baba. Ndizvo busy yachinenge yakatooma like izvo zviraitina kuti tikabva panapa takutomhanya kusejari kwedu kwatinoyeresera vanhu. Nokuda kuti chinhu chiti kusejari kureva kuti tine imba yatinobatsirira vanhu pamba patinobatsirira vanhu kuno vamwe vasingadi kuonekwa vanenge vachiuya maprivate vaye, saka kwatinobatsirira vanhu kusiri kwamasoro. Saka izvo zvikuita kuno kunenge kwakaita se kunenge kwakaungana vanhu vakazara. Saka tichiri panyaya yemukwenza kutaura kuti vanobatsirwa vanhu vakasiyana siyana kwete vanonamata kusangano renyu muchete. Pamwe ndakatosvika pamundogona kutoona vandinonamata vari 5 chete. Vazhinji vese vari dzimwe chechi. Musantaura? Yes, handiteka kureva kuti inini vanhu vandinonamata navo isusu vanouya musi weSunday pachechi pasowe pane pakazara vanhu vatinoita se vatinonamata navo. Vazhinji vacho pavanopirwa minamato ipapo yewiki rese vachishandisa. Vazhinji vanouya pakati apo vanhu vedzimwe chechi nevanhu vasinganamatiwo vakasiyana siyana vatenda muzvitendo zvakasiyana. Asi kuuya kwatiri kureva kuti pane mabasa atinenge tichiita yavanenge vachida kuvabatsirwawo nawo. Hazviri makereke kwawo hakunamatiwa kunonamatwa, asi kureva kuti
pane rimwe simba ratinaro ratinokwanisa kuti tiite vanhu zvisingaite kupi iko kumakereke kwavo zvavanenge vachitsvaka kuti vapone munhu asakutsvaga pano munhu asakubata panoponesa. Tinotenda kuti aiwa anoporesa ndimwari uye ane vanhu vaanotuma kuti vanoita zvinenge zvichiendanara. Tinotenda apa tiri kutaura nyaya yekubatsira zvichiratidza kuti pane simba ramwari riripo. Ndizvozvo chaizvo. Zvakatanga rini zvokuti muzive kuti mune simba imimi rekubatsira vanotambura vanorwara? Chakaitika ndechekuti kukura kwangu inini vazhinji vanoziva kuti Sly Masango ndakakurira kumusha wemapidarwe padhiki hakapo ndo pandakakurira ipo paya. Ndaitongova munhu asingatendi zvekunamata. Inini maitotizawo chechi ndaiti singatonamati ndakakura nasekuru nambuya. Saka sekuru nambuya ndivakakura vachindichengeta saka vaitonamata chechi kwamugodhi. Then inini chechi handaida kuenda ndaito ndakaenda nao chechi ndototiza ndodzoka kumba. Asi nokukura ndakazotanga kuita shavere rekuvhima. Kutovhima chako chaiko ndaivhima zvokuti vanhu ziva nezvangu ipopa vanotoziva kuti munhu aivhima. Ndaivhima zvinozikanwa kusvika kwese kuna namadziva kwese kuyekuwa varume munhu vaitovhima mwese momwe kune vanhu vaitouya kunondimutsa siku kuti handi tinovhima. Vamwe vaitoziva kuti vaitonzwa kuti kwakati kune mukomana anonzi Nhengi ndiri mwana muduku ndakumosi kuma 14 years. So taivhima ndaitoenda musango ndikatora sendeko ndoroteswa kuti pakati pane mhuka nditodzeta guys nhasi handiende kwakati ndikwandarota totoenda neikoko kusvika tichisvika tichimutsa mhuka tichitouraya. Saka ipapo takaramba tichiita zvipi tichiita izvozvo. Ana sekuru vasingada kutonzwa zvinhu zvipi izvozvo ende vanga singatendi zvokuti imba dzangu dzaigara kunze kumusha imba dzaitogara ichitosingira poti pamba taigara takasingadiwe. Nyama yamaiuya yaidiwa avaidya. Saka indaiti ndikatongouraya nyama inochina singachichi nemakumbo 4 futi madezi achiya zvichikonzerwa nezvo handaiziva. Maingorambawo ndaingotoramba ndaiti ndikatodya ndaigona ta mapundu kuchamaivhima kachine makumbo 4 maivhima nyoka here aiwaka taitovhima chichi nemakumbo 4 asi ndachita taitouraya asi kuti ndidye nyama yacho ipi iyoyo ndaitongodya nyama yehuku chete. Nyama yamavhima maiso ndaitongosvika ndotopa vanhu vamwe vanenge ndaitirwa nembwa zhinji dzemuvillage ndoziva kuti Nhengi idzi imba dzanhengi ndosvika ndikauraya nyama tinouraya nyama toshiyana ndotosvika ndoti muti iyo nyama yako ndambobva nembwa dzako kana kuti imwe negonotora imwe tinotengesa ndomuweza pachikomara kutotengesa yamari haina makumbo mana manje aiwa nditana nyaya hazvirevo kuti kusadya yanga kuti hatisoda kudya asi raiva dambudziko randaitowanaraive dambudziko ndakatodya ndaita problem. Yes, from ndadaro ndakatoziva kuti ndagara ndatoti sumukei muchana ndipandikazongoti sekuru wangu ari kuno kuHarare ndobva wandita uya kuno kuBelvedere here umboshanda muchimukaded boy ndikati it's okay. Ndakauya ndikaita almost a month ndondibasa chitondirwadza ndinokumusha kwaita se kwaindifambira zvakanaka apo zvokunamata handisi kutoda ndikavata sekuru manje kuno kwainamata futi kwamugodhi tichitohwa tichienda kuchechi zvekuti ufoseredza kuti atiende ndikasvika mumwe musi ndikati ndambotiza ndodzokera futi kumusha ndikatiwa ino 1 week ndatowa futi ndadzoka kupi kunoko. From there ndakabva ndangobatwa nomweya ipapo 2006 ndione ndaenda mugomo rokumazowe kwataindakanaona kunamata ndinzwe kuti pane zvinhu zvikutoya pandiri asi chichiunza kuitika kuti ndikatarisa munhu sondotoverenga peji ndoona kuti munhu uyu anenge akaberekwa gore rakati akazomboita something pakati nepakati uyu amai ava ndikatarisa ndoziva kuti amai ava murume wakaita se akatotiza anonzi Nhengi uyu amai anonzi Nhengi. So zvatangira mugomo remazowe imomo sotovula zvirenge mafanifaniso ndikati mheye zvikungoitikawo from then ndabva mugomo imomo ndikasvika kumachiripa pane wamakaudza here kuti pane zvandiri kuona? Yes, because unenge uchitaura nemweya pane mweya watanga kubuda pandiri uchitaura ndimi dzedzinoti ndimi kuchichechi kwedu kumapostoli kuti ndimi saka ndapatatanga kuita nendimi nemutauro wakasiyana siyana. Saka from there ndikatoona toti basa nditirikaona ndo mweya wacho ndione totopindurana nechi vamwe vaprofita vari papi vari panzvimbo ndino zvakutaura nezve zvitonzwanana zvitokuya akataura chakati ndikutonyinzwa kuti akutaura zvakati. Saka from there totobva ikoko ndikagara ngoti ndinoona nyama so ndione
chiro ndasvika ndamuti tinotesa nyama zo ndinoda kutodya nyama from there. Okay. Oh, zvatwapo. Saka ipapo from there takabva tatangira ipapo ndakuenda kuchechi. Ndakaenda kuchechi kudaro Mulungu anga ndaishandira ndakabva ndachinja basa. Ana kuti waona umwe Mulungu mutauni muno muna Kenneth Kaunda. Pakona pa second na Kenneth Kaunda. Ndakashanda mushop. Anaenda kuchikoro zvokutoenda kuchikoro chaizvo. Yes, asi ndakasvika papo pakaungana na ngano chikoro ndakasvika ndakaitwa manager. Ndika from no pakona pa Kenneth Kaunda na second up. Zvokuti vanoziva nezvangu vanogona kutoziva. The first manager without qualifications. Yes. Ndika kwarunge wanga ndinawo. Patenga ndo matisi akaita nzara chaizvo 2008, 2009, 2010. Pane nzara isingaiti. Ndo pa shop day wani kwa ufuna ma biscuits direct nezvimatingenzi matafita chichandidika. Saka ino kuti ndakaramba ndiri papo chishanda asi ndichienda kuchishwa mugodi. Saka ndakana kushaya nguwa yekuya kubasa kushanda. Bozi ndaye mukapanza pakazara vanhu pamba. Shokura kutanga kuenda. Yes, shokura se tanga kuenda. Tichidaro tichitouya kana pashop pacho waitona vanhu vakaita sekuti vanhu vakazara pashop ipapo kureva kuti basa raMwari ndio matangiro rakaita se rakatoita ipapo tichitenda ndakadaro. Saka kureva kuti ndio matangiro akaita basa raMwari. Saka ndio history yangu iyoyo yekuti ndio mabvira ndikatanga ndi munhu anovhima ndichidai kusvika papi kusvika nanhasi ndakatanga chinamata ikoko kuzobva ndazoti tagarawo patakadedzwa na mwana nzana MadziBaba Mateo kana ino MadziBaba Mateo kubudiriro zvakanza ngativambe chisangano tibetera sangano redu tese tagara nesangano rereri yaiita kurugare ivo vachiita kubudiriro tatenda mabranches edu yanga tinayo mukufambawo nebasa raMwari muno zvinhu zvasazoita se kukirikawo zvakanaka nditeka takatano inda kuvambawo sangano nani rangu varamba musangano nani ravo inde pandikavamba yangu inonzi kubata kuapostle faith church. Yes, nanhasi ndo iripo nditoka MadziBaba Masango 2012 panditeka ndo pandikavamba kubata kuapostle faith church. Yes. Pamakanga muchivhima baba mairambidzwa kupinda nenyama mumusha imbo dzenza dzisingabvumirwe zvanzo zvasingatendwe nevamakanga muchigara navo. Yes. Mazotanga izvi vakazvitenda here? Ambuya yangu nasekuru wakashaya. Ndauya kuno kuHarare ndakushandawo ndatanga kuti shandei vakashaya. Asi vamwe vanga vasingazvitende zvandaiita zvokuvhima. Pandakatangawo basa raMwari vakazowawo nokutenda pochindira chekuti kutenda kwavanhu kuona mabasa vanotenda saThomas waita se vaisa chigunwe. Yes, like inini ndaita basa muno muHarare kurugare. I think ndakanovhura branch kwaMutare. Dzimwe hama dzangu dzasisingatende tavhura sangano waMutare mudanga mvura unozviziva. Pane vamurofura akabva muMozambique mumhiri muye anga asingaona anga almost 10 years to 15 years kasanganganise angatokura ndisekuru yavatokura takavaitira minamato vane family yavo iri mudanga mvura ndozikanwa ine mashops padanga mvura ipapo takavaitira minamato vakatanga kuona ipapo. Yes, nemumwe anga akaoperetwa gumbo aifamba nemacrash anotengesa airtime mudanga mvura imomo maMutare muye akabviswa zvikangamwa hama aenda kuoperation. Akabviswa zvikangamwa hama zvouku mushure mungavanetsana upi kwaanogara kwanzi munonzi kudora here. Yes, abviswa zvikangamwa hama zvouku takasvika paMutare ane macrashes aitoti haakwanisa se kufamba zvezvekutoti 1 mumwe wakaita basa ipapo dzimwe hama dzangu dzipadzaiwonawo mamwe akabvunza kuti munhu andisaitamba napana totomuziva asingafambi asi patikamita munamata ipapo nanhasi haana namacrash. Andori mumwe munhu umufundisa ari kuchechikwani ari kubranch rangu iri kwaMutare tikavhura iroro. Yes, then tandaro tikazoenda kumusha pandakakurira muvillage mandakakurira inini manga musingatendwe. Ndakasvika ndakaita basa tine vamwe sekuru vanosheka village mandakakurira inini yemadhikaki yamamutaura. Yes, muno vanhu vaishereketa zvakasimba kana tinoti muno varoyi vanga vari serious vanozikanwa. Asi pandakasvika ndakatestewa motikari yanga ino vakomana vangu ndaifamba nekonvhono dzemotikari. Pane wishi yangu yakateswa yanga ino vakomana yakarohwa nemheni yakadona vakomana vakakwara hapana akaita se hapana akafa asi mota yakaita beyond. Ndakataura ndakatano kunoko kwataiita minamato kunoku village kunoku
kuri strong katitwe simbai asi munhu ane nyanga iyi ndi baba ava vari apa pava mumwe mutunga anogara village medu atadze kumutaura anonzi baba mhandu anditeka ivavo shuwa ipapo ndopatikaenda pamba pavo takasvika vakati ndoda kuti izvi tikapa ndiri handisi kuzvida uyai ndibatsirwe tikaenda tikavabatsira tikabata nyanga yemheni iyoyo nyanga iyoyo ndiyakatanga kubhirifisa vanhu yes because inini maitira ndinga ndichipinda mufamily kana mumusha ndinomira kunze kumusha kundochinja hembe dzangu dzese ndakaungana vanhu varume ndopinda mumusha ndiri 1 saka ndakapinda mumusha nevapamba pacho vaiva navaprofita varipo ndikati vaprofita ngatipinde nemi mumba pacho ipapo vakaona nyanga ichisumuka mumbaso nyanga iyoyo ndiyakapasa kuti village yese isheke itende basa nyanga takaibata shumamiridzo nyanga kati ndio nyanga yangu ipi iyoyo takaita mabasa akawanda muvillage imomo akatendwa nevanhu kudzamara nehama dzangu dzanga zisingatende dzakatanga kuita sei kutenda nanhasi ndine vamwe anoti bishop ini ndini mutungamiriri wacho panooneti bishop vanga vari sekuru vangu vanamatoka mugodhi saka vakatozosiya kwamugodhi vakatera kupi kwandiri inini katitemukonaka ndabva ndatano semunhu anga abva ari mutungamiriri uko like ipapo ndasanda neprotocol yechechi yekuti uyu ndinhengi ndakabva ndakatoronga protocol yechechi nokuna kukura kwebasa ndakabva ari sekuru ndimachi mavice bishop anditika ndimabishop ini ndini mutumwa wacho achibishop kozotiwo mumwe aina matoka marange sekuru vati kure vari kumusha ikoko zvakati kati wavice bishop kureva kuti basa rangu rakatendwa nokuona munhu akusiya kwamarange joan marange achiuya kujoina kubata kuapostoli is not jokuba kureva kuti pane paonekwa basa kune midzi yakadzika kuti haubve zvimangamanga ndinonamata nemadhara ndebvu dzakadai zvokuti kana muchawana mukana sofambidzana kwataakuita kudai chichaita kuti musvike panzvimbo muchiona zvinenge zviripo tinovasharukwa yes varipo vatinenge vakamirira kugaidha basa ramwari chienda kupi kumberi saka ndo matangira tikaita kudzamara hama dzimwe dzakuda sei dzakutenda dzimwe dzasisingatende asi chintoa chekuti hadzisi dzose havasose vanotenda vamwe vanoona kuti ameno asi vazhinji vakutoona nebasa rikufamba kwaririkuita vari kutenda imi ndimunonzwa mweya paipai pamunosvika muchiona nyanga iyayi ini ndinorohwa nehana pamwe ndingatotanga kuita touch kutiza imi mitsimba munozoriwana kupi sei rekuti munangane nenyanga iri kupedza vanhu alright takatosiyana kureva kuti imi muri munhu wenyama panguva ini ndine spirit iri pandiri inini simba ramwari rinondituma iroro ndio rinovheneka ndio rinoona ndosaka tichitoti isusu kana munhu ari kurwara nemudumbu tikamuvheneka pana pesa kuti munhu ane ujiswa uri munyama dzake saka unoedza kuti ujiswa uyu uri pakati ima mukwanisi kuona nekuda kuti muri munhu wenyama saka simba riri patiri isusu rakataka kuti mwana rarachero mweya wati kuti ndiwo mweya wache woyo ndio basa riri patiri oro kureva kuti ndio rinoona nyanga kureva kuti nyanga kureva kuti zvinhu zvasangana simba rasatan diablo zine simba ramwari zvakusangana saka kureva kuti simba ramwari rinotozokurira izvozvo asi wakaenda usiri pana mwari unorohwa wakafa saka kureva kuti imi munhu asina mweya kureva kuti imimi musina mweya imimi nyanga ikakutanga ikakurova imimi munofa yakarova inini kana kaikuhite pandiri panapa inini inobhamba pozi pane zviri pandiri imi munonzwisisa kana ndichiti hama dzenyu dzakanga dzisinganzwisise kuvhima handitika hamuna kudziramba hamuna kudzishora handitika dzakaramba dziripo dziri hama dzenyu kune vanhu vasinganzwisisiwo kuti izvo simba rechipostori rinofamba sei isusu inini ndisinganzwisisi ndinofunga kuti imimi munoronga nevanhu kuti iwo uchati une nyanga wobvuma woita semupanana mari kuseri ikoko mozoda musashore kusatenda kwangu nekuti ndiri panguva iyayai hama dzenyu dzanga dzisinganzwisise kuvhima zvakanaka izvozvo zviriko hatingazvirambe kuno vanotenda kuti basa ende rechokwadi vanotenda hapana paungati ungaenda kwamurehwa uko wosungira wopiwa mombe 10 iwewe dzokuita basa pamurehwa iwewe bozi nyanga tingosungire maharaka saka hapana patingati inini ndakutenga iwewe nokuda kuti iwe watondipa mombe ndiwe kandi wandipa mari ndiwe wewe saka hapana pandingati wanditenga nditeka kuti ndiyo ndite basa mapanzwisisa yes saka kureva kuti dzimwe dzenguva chinoitika ndechekuti panyaya dzekuti anzi munhu apiwa mari panyanga kuti chidazobatwa nyanga
I can't believe that. Sakukura kuti imimi kana muchinge muchitobatsira munhu mamuudza kuti ndo zviri panapa mune muripo wamunenge tino muripo unotariswa ipapo hatingofambi pamwe inzwai baba ndakatonyanga kana chikwambuka chinhu chinokuwadza chinondondirowa ini ndakatofa saka ndonzwa paunonzwa munhu aita uye mweya wamwari unobhadhariswa here mweya wamwari anogara pachimuti kaditika wakagara pamunhu kureva kuti ini ndotoisa dhiziri rangu kana ndiende kumasvingo kuita basa rako ende ndikafira kumasvingo enimba kwako ndikafira kunga kumasvingo enini ndichiita basa kumasvingo enini hakuna necheuka mhuri yangu ifafa wacheuka mhuri yangu saka ine ndikapawo $200 kana $300 kureva kuti muripo iwoyo vana vanozoita sei vachidya yes saka basa ramwari pane pastage yatondoziva kuti iri rakuitwa apa pairi rino muripo unodiwa kozoti pane pasinawo muripo yes tichiri ipapo munhu asingatende mabasa anoitwa echipostori iwayo akafanana neni anofunga kuti munoacta madhirama munhu mungandidzidzise kuti chii kana usingatendi zveshuwa munoporesa zveshuwa munobvisa zvikwama kazhinji ivai nekutenda like imimi muzowana like pana kuda kuti basa media pati muzowana kana one munhu anongoti baba ndanetswa nefamily yakati munditora handidi kuti ndipe mari family iyoyo ndoenda nemi kuti muisa kuzokutsikana kuti kune basa ndasi rinoitwa tosvika pamuchete chi basa yes muri kuzvinzwa mhuri yezimbabwe namba ndidzo 263-773-761-800 dziri panamba madzibaba vatipa free offer yekuti dambudziko renyu ripere asi munotanga manatsanangurira kuti dambudziko renyu rakamira sei hatisi kuda vanhu vanongomhanya vasina nyaya tiri kuda vanhu vane nyaya vanhu vataura namadzibaba kuti imi muri kuziva kuti mumusha menyu munonzi mune chikwambo tozoti nekuti bhaibheri racho rinototaurawo kuti yedzai mweya yacho saka matenda kuti muedzwe isusu tinoti tiedzwe asi tenda chekuti vanhu vevakatora totanga tavheneka ndezvo chokwadi mukuda kuti kuna maprofita nedzimwe n'anga vanonyemba kuti handimba kuita nditika kune zvakati kuri kuita sei kutsakasumuka tozoti akunyemboko nditika ani mapona toziva kuti kunyemboko shere izvo pane mumwe munhu anotiti izvi tomboti pane mumwe munhu wokuti kana muda kuti mubhilevhi tomboti imi mune hama yenyu miri kurwara nemakumbo izvozvo so kana akazvimba dumbu kana mota munhu ifu akazvimba dumbu asina kutoireti anditika akazvimba dumbu kana anokenza runzi yatambudza paropa rake mundipa munhu iyeyo futi izi imwe test iyoyo mundipa munhu ende kutwitirai munhu iyeyo ane makadhi ake kuhospital mauya naye ndimi muti uyu munhu yakazvimba makumbo uyu munhu ari kurwara nemakumbo aya da kuti mutirapirewo munhu tizodzoka naye kumhuri yezimbabwe zvocho kunoita sei unorapwa tinokuitira zvise izvozvo like vamwe vanenge vaida kutenda zvakafanira imira kutenda soka ngoti chete tiri panapa tiri palive tagona kuti kuprofitai bosi kandatotapa ndigona kuti kuprofitai imimi kuti zvakamira zvakadai pamutori ipapo iche mune girlfriend otokuza mune girlfriend pakati unonzi nenge izvo tinozviita saka yes kana una akawanda futi anobva abuda titaura zvese kana wakatiza wamuri mudzimai wako akatiza mukasiyana mudzimai wako kutanga zvakadai saka zvinhu zvatototaura panapa tiona page kuti zvakafanana nemimi baba vane mari yavanotobata yakawanda asi mari yaitese haishandi kureva kuti itori imwe mhepo ipi inenge ichitera iyoyo changu zvabata ichokwadi baba tinombotenderera panzvimbo 1 zvamauya panayo munosiya maturuva nevinamata saka makanyanya kutibvunza zvomweya asiterekera munobva mapinda mweya inobva yatouya ngaimbomira vazhinji ino kuti madzibaba masango vamwe anotiziva vamwe vatizive saka taipa Sly Media panapa nditeka vamwe nemazeno mabasa atinge chiita anemapona saka toziva kuti isusu basa iri anotuma munhu ndimwari so mwari akatituma panapa achiri kutishandisa pane nguva yekuti mwari anosvika pakutora chipo chake apana umwe munhu wozopesa kuti baba vari kushanda zvavo zvaushandisa chi wamunhu zvinoitika ko zita rechechi makari pane kuda timbobvako ikoko mweya angazotanga kuita mabasa akawanda ko munhu zita rechechi iri rakauya sei takatanga tabvunza mweya ndeyakatipa zita iroro rokuti kubata kwavapostori faith church kureva kuti zita iro takatorikumbirira kumweya rakati kanzi ipai zita rakati ndiro zita ratikazoisa kupi kuimba yaMwari hataikwanisa kungoti cheche inonzi chimuti kainonzi chakati asi takatoverifya kumweya kureva kuti maprocedure edu ese zhinji ndiye zvemweya soja zvemweya kubata kwavapostori faith chechi yakura zvakadii yakura tingati tine almost ma 60 branches
dzatinadzo like muno muZimbabwe chete yes kunze kwenyika asati ane mabranches asi tine vamwe vana vanobva kunze kwenyika vachiuya muno muZimbabwe like Mutare tine mabranches arimo Masvingo tine mabranches arimo Bulawayo tine mabranches arimo Gweru tine mabranches arimo kusanganisira tikachiti Gweru town nekumaruzevha kwacho todzoka tobva tauya muna Nakaroi tine mabranches ariko Mukwekwe tine mabranches aripo toya muno muHarare tine branches parugare uchiyo kunze Machipisa kwese kuna mabranches edu ariko toya mamtidharweni tinana Rushinga kunonzi kuna Royal Estate uko kuna Rushinga uko nditeka kuna almost 6 mabranches ariko toenda kuna anonzi Tito kuna Kajokoto chidzoka tichiuya mamtidharweni town tiki hake nditeka kwese kuna mabranches ariko saka Bindura town kwese kuna mabranches ariko Shamva saka mabranches edu akawandisa atinawo yes as iya mabranches yayo kuno vaprofita vanenge vari munzvimbo idzodzo vanobatsira vanhu ikoko ini ndinozotendererawo chisimbisa semutungamiriri uchiona kuti munhu akuita basa nemazvo here basa racho riri kufamba zvakanaka here ndichitenderera munzvimbo dzipi dzese idzodzo matimabvaona here kunze kwenyika kwaane mabranches here kunze kwenyika kusati kwane mabranches asi nyaya yekuti inokuti madezi elockdown ndopatakanyanya kutendera kunze kwenyika sterek like vamwe like 2021 ndiri muUK kuLeicester asi taizotenderera kwese kuenda naLondon kuye kuye vanhu vachitora chita setibatsira vanhu saka vazhinji vanotondiziva nenyaya dzekuUK yes saka ndandiriko kuUK tikazombobva kuUK tikaenda kuDubai yes kuDubai ndobva tabva kuDubai ndobva tazouya muSouth Africa kuKempton Park tabva muSouth Africa kuKempton Park vatazoenda kuBotswana ndokanga tiri zvakare ndobva tazoenda kuNamibia tanga tiriko zvakare Zambia Lusaka tanga tiriko tichitenderera tichiita mabasa akasiyana siyana yes kuti muzonzi maenda kuZambia kana kuti maenda ndimi munotsvaga here kana munotumira shoko rekuti toda kuuya kuzonamatira vanhu iko kana kuzoshandira vanhu kana kuti munodaidzwa no like maludesi elockdown tinaita idaidzwa nevanhu vaitidaidza kuti baba ndoda kuti muuye kupi kunoko then munotenga tiketi rake rendeke toenda totano pachiya ikoko tichedza tibatsira vanhu vakaita se vakawanda tonosvika tobatsira vanhu vakaita se vakawanda like right now so ndine trip yekuenda kuUK ndaifanira kunge takaenda kusimuka musi wa15 asi pane zvakatimisa zvatichiri kugadzirisa saka I think maybe end of month tiri kusumukana kuti tikapotsa end of month I think January tinenge tiri kuUK tichange tirimo muLondon nekuLeicester tine nzvimbo nhatu dzichange chitenderera tirimo muUK saka tiri kuti kufamba tinenge chitofamba asi sapata kufamba apa manje apa tautira kuti kana mwana atendera patichasvika tichiita minamato kunze kwenyika iko zvinoti lockdown tichange tichiwana nguva yekuti tiwane nhengo dzedu dzatinobata nadzo kuti nzvimbo ipi ikoko yes masiya tadyara sangana yes aiwa tinotenda chirongwa chinechi tine chishuviro chokudzidzisa vanhu zvakawanda zvimwe zvacho zvatine tichida kuzana zvokuti vamwe vanoti vanodya nguruve vamwe vanoti havadyi imi muri papi isu tinoverenga bhaibheri nguruve hatidyi doro hatimwe asi tinobva shoko rinobva rati usachiure chinodyiwa nomumwe nemumwe wako saka kureva kuti pane vamwe vanotenda chitendesa chitendo zvakasiyana izvozvo haisi nyaya yekuti kuti usadya nguruve haisiyo kuti tazoenda kudenga baiwa inyaya yekuti ndizvo zvamakatosunga papi pano pasi anditeka zvamakatosunga kuchikereke kwenyinini timakatozvisunga kana kudenga chata singa bozi vanamba mita nyaya dzenguruve saka mutati wese udya nguruve aende kudenga here vanoenda kudenga anditeka ine nguruve dzakatoo dzaregioni dzakatoenda zvakatodonha mvura zvakaita sezvakatopera zvakatopera saka zviripo izvi ndizviripo asi isu hatidyi chichikwedu isi hatidyi ba tichiri ipapo baba futi imwe nyaya inotinetsa isu tichiri kunatsotsvaga kuti chinamato chakamira sei vamwe vanopfeka uniform vamwe havapfeka mauniform vamwe vari smart vamwe munogara pasi vamwe vanogara pamacheya mwari anoti chiko nezveuniform ndoenesa kudenga here kana kuti havasina uniform ndo vanhu chaivo chaivo zvakamira sei no uniform chingoro uniform yakangofanana nehembe yamakapfeka imimi anditeka asi tinoita nchekuti uniform tipfeka kuti titi atapfekawo magemens ewhite vamwe vanopfeka ered yamwe yamakara akasiyana siyana uniform ingoriwo kuti ungoita chimiro mukereke you know that kuti vanhu vaite sei
vazive kuti iyi chechi yakati. Zvakafanana matimu yebhora. Kune Barcelona inopfeka jezi reno ukatoziva bhora itopinda kuti iyi Barca iyi Madrid iyi Chelsea yangu Chelsea ndianosapota ini Chelsea andipataisiya zviri mhepo inenge yapinda zvichagadzirisika handivapona Man U yanditika saka kureva kuti vanhu vanotoziva kuti majezi anotopasa kuti uzive kuti chechi yakati saka maunifomu yaanotosiyana ndozvati Methodist izaiwo janditika chechi yakati like kuPentecost vamwe havapfeka mauniforms anditika vavanotonge vaita se asi vopea vanotoziva navo mabheji vamwe vanenge vakaita se vakaisa vamwe vaise mabheji asi vanotoziva kuti ava ndinhenga anditika saka kureva kuti mauniforms anotodiwa muimba yaMwari saka kugara pamacheya zviri kuti mweya unotadza kuuya ukaona munhu anditanza mweya hausi kuti hausina kukwanisa kuprofita unogara pacheya hauna mweya unenge wapererwa asi isusu hedu kuno kuchechi kwedu isusu zvanoita ndekuti katine mafunctions mahombe togona kugara pamacheya anditika like topinda mafunctions nemabirthday pachitova vaimbi vachitoridza music ipapo dzonguva wakandiri pachechi pedu unongati unongoti takagara pasi anditika tikatogarawo mushedhi tovaka pashedhi togara mushedhi zvakanaka tichinomata saka chitendero chamunenge matenderana chiti kuti mucheya kana musava kugara mucheya kana kugara pasi saka zviri kuti sebasa raMwari kuenda kumberi zvinhu izvozvo. Yes, tichiri papo imimi manje sekubata kweApostle Faith Church tinokuziva ise magemenzi vanopfeka magemenzi machena vakawanda vanopfeka magemenzi white ina ndisiwo John Masowe ndinokubata kweApostle Faith Church ndinopfeka magemenzi anenge John Masowe right yanditika ndio magemenzi atinopfeka isusu tichaita kuti tuzonge tichikupa mavhidhios edu muchiona ana mai vanopfekawo futi magemenzi asi pane musi wotiri kusangana segumano mabranches ese ana mai vane mauniform yavanoita se yavanopfeka mauniform inenge iri skate nichi neblouse rachanditika zvokuti wakaona vakapfekawo izvozvo vanenge vakatopfeka mucheno chaiwo chaiwo handitika saka zvinhu zvitoriko izvozvo kwedu undoziva kuti zvanga zvakatonyorwa nemalogo achi kunzi kubata kweApostle Faith Church. Yes, todzokera zvakare tiri kuchechi kwenyu kuti tiri kuedza kupa vanhu chipauro nekuedza kuestablisha chechi yenyu iko kwenyu kuchechi muno pane mavhesi amunenge muchiimba ikoko mavhesi aya anoburuka sei uye anoburuka kuna nani munhu wese anogona kungoti ndanzwa vhesi here muchitoritenda chinoitika ndechekuti mavhesi anditika tinongoimba mavhesi akasiyana siyana anoimbwa isusu chatisingakwanisa kuzoyaira chete vhesi rechivanhu anditeka tinongotanga kuzoiti aiwa no tine mavhesi atinoziva kuti mavhesi aya ndiye kuchechi kwedu like tine mavhesi edu atinoziva kuti isusu like kwedu kunoridzwa hosho tinoona kudaro kunowachi kunoridzwa hosho zvino makazvakafanana nemachechi akasiyana zviratidzo stuff like that ndizvo zvakaita machechi edu isusu asi tinozosiyana manje kuti kwedu tinosanganisa chinenge chiJohn Masowe chinenge chipostora anditika like chanacho chiratidzo chanditaita zvachanditika kureva kuti isusu kwedu tinoridza mahosho kana takuchipinda pagwanza apa tinodziyo dzatinoimba dzatakasangana sangana ndipo kuti Mwari akupa nziyo yekuti kudii pakuimba panguva dzipi idzodzo saka hatina chimwe hatikwanisi kudzivisa nziyo dzekuimba. Yes, tombobuda muchechi zvishoma shoma pane nyaya iri kutenderera yamakaprofita imimi makati imimi chikonzero chakaita kuti mushakabvu anonzi Gerima Panzuro akanga achiimba makati imimi akamedzwa nenjuzu yake munganatotsanangura nyaya iyo zvizere chinoitika ndechekuti Gerima Panzuro ndingoziva kumuonawo pakuimba pamavhidhiyo ndichingomuonawo nokuteerera music yaniwo yakewo yaanoridza handisina chiprofita chandakagadzira chakadaro hana chiprofita chandakapiwa chakadaro pakateiswa picture yenyu kapa hatirambe ndosaka chinzi unongoziva kuti chero mafotokopi aripo asi picture iripo ndiyangu ndaiona kuti iyi ndiyangu asi vanotaura nokutaurawo vamwe vanenge vaida kunyangadza zita vakawanda like ipo pati kutaura panapaka muchatinoti panenge zvinhu zvedu zviri pachirongwa patiripo papa pane mumwe munhu anenge achitotukirira zvine simba kuti nenguyo akashata chaizvo vachitukirira anditika asi munhu anotombomuziva anditika vanenge vari vaprofita nedzimwe nganga vanenge vachitraya kuita sei kudzikisira basa raMwari. Ini zvagerizvo handizvizive kunyeba kwese kupi ikoko ndino vamwe vaimba wanditoziva wanditoziva kuti avaimba nditovabatsirawo zvangu Masowe asi handisati ndaisa chana chiprofita chiro paFacebook kana paYouTube izvozvo ndiri kuti kwete rumors iri kutenderera ndeyefeki handina kutaura chiprofita chakadaro. MadziBaba Masango
vagadzirisa nyaya yanga iri kutenderera kuti ayo hachisi chokwadi vari kutaura kuti izvozvozvo Mwari haanambonditaura zvandina chiprofita chandakaita tiri pachirongwa chatiri kukurukura navo tichidzidza zvakawanda tanga tichinzwa nhoroondo yekukura kwavakaita uye zvakakuti vakatanga sei basa raMwari rakura kudai zvikutekeshera muno muZimbabwe yese riri kutarisirwa kunzi richasvikawo zvakare kunze kwenyika tichiri kune zvekunze kwechechi ikoko kana kuti tiri mukati haminoti tinozvisana nechipapi baba kuri kupisa mwedzi uno tikadaita mbeu dzapasi kana dzakusvika mumadrum zvakamira sei ndimi munonzwa mweya chinoitika baba ndechekuti Mwari ane murungiro wake waanokwanisa kuita asi isusu ndipatinenge takuti chero utungamiriri wenyika kana machifi manasadunhu vatungamiriri masadunhu vanofana kunge vachigadzira vanofana kuenda kunokumbirira mvura otherwise pachadedzwa vaprofita kuti amunamatire nyaya yemvura handiteka kana kuti pachadedzwa masvikiro like isu tichikura taiziva kuti kune masvikiro anodedzwa vanhu kundoziva kuti kwakati kune n'anga yakati kune svikiro rakati svikiro ndorinoita zvemvura kuva kuti kwamaprofita kwatiri isusu hatisi tese tinogona kunamatira mvura ichinaya zvakafanira pandiri panapa ndingati ndogona kunamatira mvura ichinaya bhozi asati ainamatira ita se ichinaya saka vazhinji vanogona unyemba nokuda kuzvikudzawo mbiri kuti tinokwanisa kuzviita asi chindira chekuti kune vakatumwa vanozvipo zvacho saka chinoti kuchecheche pane mumwe munhu angona asingatarekana nendimi chaidzo asi achitoporesa munhu achingomeresa ita se munhu achipora kaitaura nendimi kutaura kuti pane tsanangodza tinotaura kuti zvakati kozoti mumwe munhu anoti ototurika munhu uroko otomuti wapora munhu otopora kureva kuti muchechi takatokumbirwa zvakaita se zvakasiyana kureva kuti kunomwa nechipo chokuporesa kunomwa nechipo chokuparidza kunomwa nechipo chokutoyananisa vanhu saka kureva kuti nenyaya yemvura iyoyo ine vanhu ine masvikiro anoita zvemvura saka kureva kuti kana imi vechipostori muchitozvitenda kuti tinotozvitenda ini handiziva hangu vamwe asi pachangu ndakazvimiririra ndinozvitenda nokuda kuti kune vanotoita zvemvura handiteka like kumapostori iko kuti kuno vamwe anotonamatira zvemvura like ndinoziva kuti kune vamwe ana madzibaba vanotoziva kuti kana vamwe vatungamiri vemakereke vanotoziva kuti nhengi totoziva kuti nhengi akaenda kunamatira mvura vachinamatira vanotoziva pane namata mvura tese handimugona like pane vanotanzi akwakamina gore yakwakamina matu wakati handiteka kureva kuti zvakafanana navaisraeri handiteka anababa akatsirwa handiteka vane miminamato yavanovaka yandainzwa nezvayo tichikura kuti vaivaka minamato yemvura vakakumbirira mvura chero vakumbirira tsaona kuenda kunokumbirira tsaona munzira like ini ndo right now ndine kumwe kutumwa kwandakaitwa nako handiteka kuti izvo zvimazuva nditokumbirira kuti zvakati hatizvida handiteka like zvemhepo idzodzo dzinenge dzichitenderera hatisi kudzida tichitomisa chipi izvozvo andokona zvafanira kuti MadziBaba Masango anoita go back to center inozikanwa kuti MadziBaba Masango ndo go back to center kudzorera chivi kumuridzi wacho asi unozoona vakawandawo vanozonyuka kuti ndochiita kune vane zvipo zvati vanenge vakatumwa saka ivavo vanhu vanodudzira ivavo ndo vamwe vanhu ndaiziva like tanga tina vamicho handiteka ndokwaitoendwa nevatungamiriri venyika vachitosvika kuna amicho vanga vane tsvimbo yataiziva kuti amicho vaiva svikiro remvura asi ari mutumwani waMwari animapona kureva kuti vanga vaita kana nguva yekukumbirira mvura yasvika vane zvavaiita saka kureva kuti hatisi tese tinokumbirira mvura ichibuda ichinaya saka toti kupisa kuita kunzoko zvinoreva kuti machifi vatungamiriri vagadzise chivanhu chachigadziriswe zvomba zvakaita se zvakanaka paipapa mambingi muchitsanangura kuti Mwari vanokuonesa izvo kuti mukatarisa munhu munotoona kuti mudumbu munhu akadyiswa munhu akaita se saka kana madauro munoita se munodzura here kana kuti munhu aiswa chipotswa kana kuti aiswa chitsinga munodzura here inini kazhinji pane minamato andinopa chinhu chechobva chachorutswa ipapo chichiona kana ndaumba kwako onwa munamato wandinokugadzirira inini chinorutsirwa kupi unochichirutsa chinhu ichi chobuda zvotopera dzimwe dzenguva kana Mwari ati chichibvisewo ndine musi ndinochibvisa handiteka uchitochiona kuti ichi handiteka ndozvatinoita saka hatikuti isusu pakubvisa pachipapo hatisi tese vanhu zvechokwadi kuna vamwe feki kuna vamwe chokwadi handiteka asi chinoitika ndechekuti kumagumo kwebasa ndokunoonekwa kuti chiwa chokwadi kana chisi chokwadi kana makuti kumagumo kwebasa kureva kuti munhu auya achirwara anofanira kupora handiteka
vari munharaunda make nemanekidziwo muona kuti uyu yes uyu anga achirwara nezvakati saka zvakabviswa mushongani zvakarudziswa kuiva kuti pari right yes. Tichiri panyaya yezvirwere papa, vazhinji tinoenda kumasikani kuhospital ndoitwa MRI scan, ndoitwa scan yekunzi gumbo rakazvimba, ndozopuwa maresults. Kana ndazopuwa maresults, vana chiremba vakapedza 4 years 10 years achistadha zvinhu izvozvo, ini rakazvimba wozondudza kuti hapana chatiri kuona. Inyaya yekuti ndosaka chitati kuno varoyi, uroyi uriko. Wakaona munhu achitanza kuno chinzi uroyika, asi taroyiwa. Varoyi variko, varoyi vanoroya kuti gumbo rizvimbe. Upedze mari uchiti kuchipatara uchirapwa. Saka ndipo ndo time kuti wakazoya kuna MadziBaba Masango. Tobva tatasati ano gumbo rako wakasira kwatiri gumbo rako irika. Haisi zvamwari izvi. Kwatoroyiwe wewe. Unochitsinga chiri papo. Totokugadzira zvoita se? Zvoita. Okay. Yes. Saka tauda kuti tinzwisise manje. Kana ndaenda kuchipatara, ini ndiri kurwadziwa. Vana chiremba voti hapana chandiri kuona. Zvisinei ndiri kurwana nechipi. Zviri kutoreva kuti imhepo dzeuroyi. Imhepo dzeuroyi baba, vanhu vakawanda vari kufira muzvipatara. Nokuda kwavaroyi. The more time unonga wakatozvimba dumbu. Chiremba ubvata nazvo ndiri kuona. Asi nyaya dzekuti iwewe unobva washaya newe kuti ndenda kupi. Asi nyaya iripo ndeyekuti dzimwe dzinguva unongosika zvokubatsiwa chanditeka. Obva waramba wakaita wakamira. Unozoti pane munhu anenge kutoparetwa. Utoona kuti hapana chirimo mudumbu make mumwe wapedza kutoparetwa. Asi pavambopareta vaona chimwe chinhu chaungaona imomo kuti pane varoyi vanoshereketa. Saka imwe tsvina inenge yakandwa nevashereketi vachikuvhiringidza ichete. Saka zvinhu izvozvo zvatiri kuti isusu takamira nazvo tinomira nazvo toona kuti izvi kodziswa zvafanisi kwedisi pana vanhu vandosvikawo kuti izvo zvako zvaisi kuda kuchipostori izvi asida maprofita izvanditika enda kuchipatara. Totomupa minamato kuti enda kupi kuchipatara. Totorifiya munhu kuchipatara enda kuchipatara woitwa kuchipatara. Izvi zvaiwaniwa zvatiri izvi zvaisizvo izvi zvikuda chipatara izvi. Yes. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ngatimbobuda zvekare mune zvimwe hatida zvonyanya kuenda mune zvemweya. Timbodzokera kune zvimwe pamwe zvingave mubvunzo usina basa asi unenge une basa. Munhu angaite here dhimoni remakuhwa? Kune vanhu vatonzwa kupasa dzimba dzevanhu nemakuhwa. Madhimoni emakuhwa aripo. Pana amai vanotozikana village yese kuti amai ava vane makuhwa kana baba vane makuhwa. Saka ritori dhimoni chitori chimwecho chechi chikatogadzwa ipo paya kuti ane dhimoni remakuhwa. Kuri vati ane dhimoni rekupesanisa vanhu. Ndo vanhu vatoti chiro kapinda mukereke kereke inobvunyuka kasoma kasaona pamweya waMwari. Muri chazoti inda vanhu rungobuda panapa. Anenge aita kasho kuti muprofita wedu panapa aona komana atiteka. Obva tisvika kuti amai ninga vandana paningi. Amai kuri vati dhimoni remakuhwa. Rinotora chisipo sechiripo. Yes. Ondora chisipo sechiripo. Chiripo. Anomisa munhu apa nemakumbo ake pasina munhu. Saka idhimoni remakuhwa iroro. Rinoburira dhimoni rakadaro. Rinoitwa minamato ropera. Kufa minamato ropera dhimoni iroro. Saka munhu tikati anoshandiswa here nedhimoni iroro kana kuti anotozviziva kuti inini handi hobby yangu. Aiwa anoshandiswa. Saka the more time anoshandiswa munhu uye anotozviona zvinhu izvi zviri right kwaari. Yes, kana kuti muzeti una makuhwa iwewe siya makuhwa yako anogumbuka chaizvo. Asi ukumudza chokwadi chokuti asi zvaari kuita zvemakuhwa izvozvo. Saka chitoripo chimweya ichocho. Mambotaura nyaya yenyanga iyaye yatakaona kukajokoto iyaye handiti kana kuDarwin. Chikave chishamiso vanhu vazhinji vakazotenda. Ndizvo. Mukataura nyaya yekwamutare akanga asingaoni akaona. Mukataura nyaya yemunhu akanga aine zvikanganwa hama muchi handiti kana. Pane here zvimwe futi zvatingati tataura nzvimbo dzakasiyana muno muHarare pane here imwe nguva yekuti pakaitika chishamiso? Chishamiso chakaitika chakakurisa. Chiri pamureva chechepa panditika muvillage inonzi kwachikwaka. Sabhuku pafunga andobva atoziva sabhuku kana achienda kumaYouTube anobva atoona. Ndine basa kuti takaita pachikwaka ipapo rakaita zvakawanda pachikwaka panditika. Ndine nyaya futi yepamebhorini. Yabo yepachikwaka yakanga yakamira sei? Yanga iri nyaya futi yemheni futi zvakare. Nyanga yakazova sabhuku. Musana wese ukabvaruka kusvika kupi? Kusvika ukaditika. Taenda nevatori venhau. Vanga varipo ana Dumiso, ana Mukoma Mapupu, ana Kingston nditika. Yes, nyaya yakanetsa. Apa anditika. Saka kureva kuti
nemudende wakazotwa paguva rababa vacho vamwe vacho vainzi ndo vanga vari kubatwa futi upi iwoyo because munhu akanga nobatwa anga kafa asi angasira kubatwa vana vake vana vachitambudzwa nokubatwa upi iwoyo wababa ivo vakaenda yes saka ndori mabasa ratakaita papi ipapo mabasa atakaita akati one day zvakanyanyisa asi muno mudhuze munomu tine pamebhorini remukwasha akadyiwa naambuya vake pamebhorini apo vainga vaigara pachechi things fm iri vachienda pachechi kwasha ichienda pachechi pamebhorini apo akadyiwa naambuya vake akatofa akatosiya mhuri tikazobata ambuya vacho vakabuda uroyi takavafumura vakabuda uroyi ambuya vacho vaishanda nani nababa vavo tikagadzisa nyaya dzipi idzodzo ambuya vakatobuda uroyi vakatishwa pacho ndinekatase ndakadya vega nditeka ndo imwe zvishamiso nezvimwe zvevamwe vaiuya pamasowe vatisakwanisa kududza kana kuverenga bcause vakawandisa vanhu tikabatsira umwe aitotiwo akazvimba vamwe vachinzi like kana vamwe family yese mwanda weti mumba murume mukuru chanita weti mumba magumbeze family yese yes tikabatsira vanhu vakaita sevapi seivavo gumbeze anonyanya kugara panze pane mumba vanenge achida kuoma kapanza family yese achita weti asi kuri kuda kukonzera dambudziko kuri kuda komwe munhu arikukanda mhepo dzipi idzodzo vanasikana chicho mhandara chechedziso dzasvika pakutokura dzakatororwa vamwe vamwe vakatororwa vachita weti asi dzakabatsira navanhu vapi ivavo vazhinji vakaita se vakapona naamai opa saningdewa pafunga vamwe vanovaziva pana amai vanga vanzwa vakaenda kwese kunana india uko vakaoparetwa vakaitwa sei amai vavo vakazouya tikavapa munamato pachechi amai vavo vakarutsa rwife rupenyu anditika yes vakarutsa rwife rupenyu neimwe munana watakaita futi kuengland ikoko singata zvemudhuze ikoko Kempton papi anditika paivo amai vafunga nozi pana amai vanga vane mwana aipenga aitonzi ani makore aitopenga aitogara mapirisi ndakamitira munamato zvakabva zvatase zvakapera ipapa paivoya muroyi aitumwa muroyi aisvika usiku so muroyi iyeyo takaita munamato takaisa munamato wokodza takaisa ipapo muroyi akabatika anditeka yes zvekuti mavhidhio ina nditombori nawo chero iye akutaura chero yachitozvinzwa angono kusendera yangono kusenda yafuri kusenda yes ndini yes kozoti South Africa paKempton Park pandaitoenda pachepapo panonzi pahotel paumahotel pane muchinda aripo ipapo is I think is a manager ipapo ndakamusvikira achifamba nemaclashes so achifamba nemudhondora aonda angaita zvanga mukaita inimiso inangwanda kuona ndomiri akata zvamukaita anditeka asi aiwa munhu ane dumbu andasiya anditeka angapera nokuroyiwa asi ndakavaka minamato akarutsa chinenge chikorobho so andiziva zvezve zvinoitwa zvinonzi tingati chiko zvitwano tingati chishinda chakamonwa so chinhu chichibhora akarutsa chinhu chakadaro chanditeka chakazara tsono nanhasi iyeye muchinda iyeyo ari pabasa pake paKempton Park pakubize manager handitaura muchechanamata bose vanamata chichiva vati vatungamirei muchechi asi papa angasatana neuchechi neuchechi kwacho atorwara zvoti imba yake yangatobreak handiteka asi takaita munamato wakati kaita zvekuti iye kana kwanisa kutaura kuti papapo handiteka pakarutsa chinhu ichocho nanhasi baba makamuona munoramba asimba kudai so adzoka pamiri wake yes saka kuda kuti zvinhu zvakawanda zvatinobatsira kuno vamwe vaiuya chero pasowe pedu apa wane pfari yes takabatsira navanhu vakawanda vamwe aito achitopenga chaiko chaiko takabatsira navanhu vakaita se vakawanda pana vamwe vanhu mumavenues muno mumwe family so yakauya I think pano 2 months yes ane mukadzi iye aingogeza chete kasingaperi kutogeza chete kasingaperi yes murume akasvika pautiza pai pamba tikaita munamato murume akadzoka hazvo murume adzoka zvoti takatoita ndobva tagadzira munamato takagadzira amai vavo vakabuda chimwe chinenge chiliva so chavakazvara
saka toti vanhu vese kana muchida kuzonga muchionana namo unoonana nawo muchienda mudzimba dzavo muchienda zviso ndizvo chokwadi here yes anditeka ngotsongana tenge tikufadza vanhu asi totarira vanhu mabasa tetese atinoita ende zvinhu zvindafamba mwari atashamiso kuna vanhu vari kushanda saka ipapo pakabuda chinge chidanzi chinge chiribva nyaya chine chuma so kubva ipapo vakabvamira kustopa murume akabvadzoka kupi kumba kutaura kunoku vatori murudo vakatonzi baba toenda kuhoridhe nditi vanhu vane mari dzavo toenda kuhoridhe kwakati saka totaura kuti zvinhu zviri kutobatika zvichiitika zvinhu zvipi zvikuitwa namwari yes mataura minamato yekuporesa vanorwara mukambotaura kuti unogona kunge uchingoshanda pano paSly Media uchibata mari hapana chainoita saka kune minamato here wemabhizimusi akasiyana siyana vamwe havazi paSly Media vamwe vanochera gold vamwe vane mashopu iriko here minamato besides zvokunzi vanhu vanoita zvikwambo zvokuti vaite mabusiness yes ndisaka chinoti mari yezvikwambo haina kwainoenda muridzi wacho akatongofa zvaita sewo zvavharana kandi iwe muridzi achiti akatadza muko chacho akautadza ndipo unoziva kuti munhu aimboone motikari dzakati asi asina kana motikari kana 1 chete chakufamba netsoka kuri kuti anenge atadza muko wacho isu tine minamato manje watinopo isiri usina muko yes okuti kana wabata chinjakwatese watobata tine mamainzi akawanda asingakwanise kududza nemazita amwe anito nembiri vatinenge takagadzira zvichifamba towaisira minamato atinoita ipapo nezvatinogadzira kana muchiri mukuisa hoko baba mukuisa jurahoro here kuti mutoisa jurahoro security yatinoisa kuti vavengi muvenga ndokanda chatokanda ipapo chese zvobva zvatodza kuti zvobva zvashaya basa yes kureva kuti chero uno business rako iwewe unoona kuti shopu yako soitanga kutengwa vamwe vanhu otoita godo souya kukandira mushonga pashopu apo shopu rega kutengwa zvamuchose vanhu kutosema so achitoenda pakamwe shopu kasina nabasa rese kureva kuti wakandirwa mushonga kuti usemwe saka kureva kuti isusu maitoita minamato kuti ikagadzira minamato kaisa ipapo munhu wese anongoramba ita se achiuya ipapo animapona kusvika vanhu vazototione chikwama asi wozoti wewe ano handinachati nacho yes andapona zvafana zoti munhu angonotondetsa nemukadzi wake chichaito ndi mukadzi wangu akanaka utondetsana somutoruva panditika pana tokukandira imhepo papi ipapo motosiyana naye so tochinja zvimwe sokuti handimude asi panguva chinobuda chimhepo chichipa chinobuda unoti kumukadzi wangu ndakamusiya ndao chichikuitika paunenge wasara wawega wakuchifunga yes saka kureva kuti mabhizimusi umu havasi usaone kuti vanhu vese vakutenge wavo wotanzi vari ngotengewa nomawo munhu ari kutofamba kuenda kuminamato woitiwa minamato ogadzirirwa wonzwa munhu akarwa 2 kg egold munhu akarwa 3 kg akarwa 10 kg iye kuti anenge agadzira maini yani yake saka yes hazvinoti vanoenda kuchipostori chete vamwe nda kuchivanhu vachiita zvavanoita seo asi chisingadiwe chandinokurudzira mhuri yezimbabwe chero novateereri vese kuti kuromba kwakaipa uye mutore minamato mabhizinesi nyenda se anosumuka zvamuri kuda zvinoita se zvinoita yes saka wewe unonzi ruzhowa kana kuti kugadzira handiteka zvinhu zvako zvoita se zvobuda like nemaini ndotogadzirwa kuti bhande racho usati mondopinda paka maruva matombo mabudisa kunze muenda kumiwa hapana chinobuda ozota maneta so pozi yamwe munhu zvake watoti gandimbopinda mugodi wakasiyana wakomana otonasvika ona aputisa kg asi kuita kuti matombo emetineva mukumiwa yaika pamwe aitiwa nemari asi vazenyi mamakavhawa kandi mai kondosiya bhande nemari mende bhande risina mari saka zviriko ushereketwa uriko saka vanhu vazhinji vanouya chivabatsira chitogaza matari api chichigadzira zvinhu izvozvo chirungu chawanda baba chirungu chawanda zvimwe zvatinoona patv zvakawanda ndingazive sei nini nekukasika kuti muupenyu hwangu hwapoteredzwa neushereketwa iwe unofanira usati wega unofanira kutongoona kuti zvandaita yaka nezvandiri haisi normal like uzoti ini ndizoti ndikatogara so ndiri pachechi soka ndakaona pasove pangu pakudzika vanhu so utinoti ndingoona matinoona vanhu 300 na 500 ndina imwe musi ndikuona matinoona 200 ndotonyima kuti panapa something wrong handiteka munotokandirwa masikadi amaiwe kuno vanhu touya kutowisa kutoti afata sangana donere pai pasi saka iwe pachako ufana kungonyumwa so kuti pane something wrong chiri kuitika pandiri yes weganiso zoti panenge unongonzwa kana wangosingambonza kukwana kukotsira so wangonzwa utoziva kuti pane mhepo yafika pandiri saka mwe munhu anogona kunge pamwe zvingori normal no haisi normal yes haisi normal kune vanhu baba vari kutya vari kunzoko vanotoenda kune mamwe masowe vachitounzwa unzi ari kuuroya nzi tete venyu ari kukukanganisai ndibaba mudiki
ari kuita izvi ndambuya venyu votya kuuya kuzobatsirwa vanhu ivavo vakawanda vanoita sei takatarisana nebasa raMwari ramunobata imimi vanhu ivavo manjeka vakatya kureva dambudziko charamba riripo zvichiramba dambudziko charamba riripo kuti haafanira kutya kuti the more time yaudzwa ndinhengi chiita way forward nekuti munhu iye aite se asiyane newe like isusu tine minamata tinoita furatidzo yekuti munhu iye chete paunofamba asatombokuona yes upenyu hwako tanga kuita se kuenda kumberi like isusu tine minamata tinotoita go back to sender depends kuti ininika munhu uyu ka zvari kuita kazvitika kunani kwatinotoita zvinhu zvipi izvozvo zvotoataka iwewe MadziBaba Bible rinotisa dzorora chivi nechivi go back to sender chivi nechivi no hamani pamatanda ake hamani pamatsanangurai matandani pamatanda ake anditeka natsotsanangurai ati mumwe munhu aroverwa anditeka iye ndiyakazonzi matanda ngairovere papi pamatanda ake kuti mchero wegomba anditeka ndiyakadonda ngomba rani rake inzwai baba Bible rinotaura kuti mchero wegomba anditeka ngadonda ngomba rani rake yes mapanzisa zvitorimo izvozvo saka chiripo chekuti ndisakamwana pape mavhesi pape futi matatsara pape kutadzoka pamavhesi mambotaura pape kuti nguruve inodyiwa here bhaibheri zvitorimo futi bhaibheri pane dzimwe tsamba dzinotaura kuti chokudya achite sei achinyoresa saka inoti zvirimo anditeka mapanzisa ipapo zvitorimo anditeka saka titaira isusu kuti isusu hatisi kudzora chivi isusu kuti isusu hatisi kuita zvakaipa ba isusu asi tangoti isusu zvawaitira mumwe munhu tora zvinhu zvani zvako wapona tora zvinhu zvako zvawaitira mumwe munhu iwe ndiwochera gomba ka anoti amai vapinde mugomba aiwa pinda mugomba rani rako uone zvinorwadzawo sei kune vanhu vasina mbereko baba kunzo baba mbereko mumwe munhu angona ngachitozvara andosvika pakutosiwana varume 4-5 unoziva chiri kuitika asi yaripo ndekuti mbereko unenge pane mumwe munhu anenge atosunga mbereko ipi iyoyo saka kureva kuti mbereko ka kana uchigadzira munhu uchiuchika munhu lakini isu tenda namata tinoita yatinouchika vanhu naye vanhu tine vanhu vakawanda vanga vasina vana vatinavo nhasi vamwe totonamata navo handiteka chero munhu achitita andiwadabudeta vanasikana chete totitaiwa notakuita vakomana tinopidugura zvese ipi izvozvo zvine mimi namata tinotogadzira tichiita saka zvese zvo zvinotoitwa agona munhu asingazvare pamunhu sanozvara achiitika chekuti pamudzi nguva angonofamba direction chete wrong direction achienda kutsvaka kuno vamwe vachindozvigona asingazvigone chingoita chekuti isusu vanobatsira vanhu vachizvita hatikwanisi kuramba kuti zvatirigone munhu mumwe usabva tii zvino zvigona chakatindozvigona ndii chasingagoni kuramba kuti handisei handichigoni omurayira kunoita sei kuno vanogona ani mapona ipapo saka muchiro chichipatara kune ana chiremba mabhonzo kune maziso anditeka yes saka tikuti isusu munhu unofanira kuziva kuti ndinogona izvi neizvi neizvi yes kune vanhu vari kujere vane mhosva dzavakapara vari kunenedzerwa mhosva dzavasina kupara munoburitsa vanhu here mumajere nemunamata pakatipo patakabudisa vakati vandei anditeka chatenda chekuti isusu tinoona kutanga kuburitsira uchikuenda kukoti kana watopiwa mutongo wawo koko tozotongomirira pape panongonzi hurumende pantaura topape pane vanhu vada kuburitswa tomunamati nesimba papi ipapo tiungonyohwa zita rako utesewo ubude asi kana uchiri kuenda kukoti ichiri mhosva ichiri kumapurisa ichiri kutaungwa ichiri kutongwa nezvayo aiwa tinogadzira mamato ichitese zvichitoita zvichifamba yes vanhu vanzwa zvese mabasa ese amunobata headquarters yenyu iri kupi munobatika muri papi MadziBaba Masango alright ndisandaenda ipapa headquarter tine imwe yatinoti yelock center anditeka yelock center iyoyo tichazoipinda idura iti okay ndeyekuti kana kuti imimi baba mukuchita mudzimai wenyu kana mudzimai ari kukuchitai munhu yane lock so zvikudaiti matitsvagirana vanhu kana 2 kana 3 kana tomboteisa neimi wacho anenge ari munhu manditeka nelock iyeyei zvokuti imimi baba mari kunda unorara nemumwe mudzimai ari kunze kwasiri wenyu sikarudzi yenyu haimire zvamu chose inotomira kutoshaya pawa chaichaio chose chero ari mukadzi wenyu imi ari kukuchitai imimi the more time adaurara nemumwe murume abhana chinofamba papi ipapo murume anoita zvese akada kuita sei gogoko anditeka yes iyoyo ndiye wanano chete kureva kuti tombotiona vakadzi vako 3 ka ndozanda vakadzi vako 3 samesha kuti ndionongoisachi ruzhowa rwako ipapo usida munhu anopinda papi ipapo ndiuri kupinda ipapo wega saka kureva kuti rudo rworoka vazhinji varume vari kuparadziwa dzimba mumamarriages ida kuparara nenyaya dzipi idzodzo yes saka tikuti isusu nyaya yedu kuseta imwe chinhu chinogadzira upenyu hwevanhu
imwe chinhu chinopa rudo kuvanhu. Aiwa, haisi punishment. Vamwe vakadzi vanoti hazviite kuti murume wangu andiloke. Vamwe varume vachiti hazviite kuti mukadzi aloke murume wake. Manje dai makayosejari kwedu nerimwe zuva munouya muzona makisi yakazara mahari yemakapozi anotouya. Yes, mahari manenge ane mazita. Awa zvatinoita manje tinoshandisa two maki, one ndosara naye, one unoenda naye. Pane zvatine chizoitira kuti mangwana unonorasa ki yako tinongoziva kuti ki namba yakati, ki namba yakati, saka unofanira kuti namba yako zoti yangu namba 200 iri namba 300. Yes, paunoda kuzokuya kuitora. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe tiri kutiona pasi rese. Yes, tikuti isusu MadziBaba Masango ndivavo wamukutaura nawo panapa kana kuti mutumwa Masango. Asi nodzerwa hadzishayike. Mafotokopi haite se? Ashayika nditeka. Unoona bhutsi yakanzi Adidas. Asi utona kuti bhutsi yakanzi Adidas ika yamugadzirirwa handiteka. Saka kuti ana MadziBaba Masango vakawanda. Andino zvakafanira ndakapfeka chipushi chandakapfeka chanditeka. Chipushi ichi ioriginal wakai. Haisi fake bai. Ikatosiyana nefake kurefu. Saka kuti kune mafotokopi. Nechi? Yes. Saka tikuti isusu vanhu ngavazive namba dzedu idzo dzavakadzitora paSly Media pascreen idzodzi. Face yangu wakaiona zvakare. Ende ndina vanhu vanotuma bai nekuti yakwakati like ndakambosvika mumasvingo. Ndikanzwa kuti pana vanhu vakaenda kufamily yakati wakapiwa motikari nechakati ndikati ndambowa zvinhu zvani zvenyu ikoko. Ini ndandituma vanhu kuba kuti ndemwa misha moita zvakati. Ndinoya direct ndega. Yes. Saka tikuti mhuri yeZimbabwe komborerwai ende munhu waMwari anooneka kurugare AC35 muna Street. Mazuva anoti Tuesday, Thursday neSaturday. Vai vasingade kuonekwa vanongofona chete obhuka time yani yawo. Tinotona mabookings edu ma1on1 yatinoita yekuti special ma1on1 vanhu vasingade kuonekwa vada kungozvifambirawo pachawo uye wobatsirwa vasingade kuonekwa navanhu vakawanda mobatsirwa pamba vazhinji zotoda kubatsirwa kana kumba kwawo kwasi kazhinji titangati wakauya kwedu simba ino hanzi hove ine simba rehove riri mumvura kuva kuti paunouya kwedu iwewe totanga tavheneka nyaya dzako patozosimuka takuenda kwako iwe kuita kuti kwano zvida kugaswa kupi ikoko. Yes, saka vanowana nguva yavo nemabookings atinoapa obatsirika zvifamba zvakanaka. Yes. Aiwa, ndiva MadziBaba Masango vatanga tinawo muchirongwa chinechi muzuva ranhasi vanga vachititsanangurira kukura kwavakaita matangira akaita basa raMwari uye neminana yakabatwa zvinonzwa kuti Mwari achiri pabasa uye ari kuita zvinoshamisa. Vanorwara vari kupora, vakaroyiwa vari kudzikinurwa, mhuri dziri kupedzwa nezvikwambo dziri kudzikinurwa. Nhamba dzavo ndidzodzi dziri pascreen. Vataura zvakare kuti mafake MadziBaba Masango ariko asi ivo vanowanika kurugare. Nekudaro kana usati wasvika kurugare hausati wasvika kuna MadziBaba Masango ukaona wakuendeswa kune imwe nzvimbo hausi kuenda kuna MadziBaba Masango. MadziBaba vazviramba zvekare zvekuti nyaya yageri iri kutenderera yemuchakabvugeri. Tinoti mweya wake ngauzorore murugare. Vanhu ngavaregere mwana wevanhu mweya wake uzorore murugare pane kucreata nyaya kuti muwane malikes yevamwe vanhu vari kurwadziwa nehama yavo yakavasiya vachimuda makore ake ekurarama panyika asati akwana. Zviri kunzi zvino MadziBaba ini handina kumboitaura nyaya yekunzi Geri akatorwa nenjuzu yake, mashoko ekunyepa yatingati yo fake news. Sangano ravo ndorinoziva kubata kuvapostori Faith Church rinobata riri muno muHarare asi rakatekeshera Zimbabwe ino yose. Zvichirodza kuti mabasa avo ari kutendwa. Kana muchinge muchida kubatsirwa endai panhamba dziri pascreen idzi munobatsirwa. Ini ndinonzi mukoma Sly Silvester tapfumane tatepenyura tiri muno muguta reHarare kusvika kumativi mana enyika. Tinoti ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa tiripo pakukupai zvirongwa zvakasiyana siyana. Kwanhasi ndakamirira vakabata mishina pana paSly Media TV. Silvester tapfumanei simbi yebasa ndinoti chisarai. SlyMedia TV, building bridges.